So, rakandimbotaura nezvezvimbadzo nhasi. Makristu munotenderwa here kupa zvimbadzo. Let me tell you my experience nezvimbadzo. About 4 to 5 years ago, ndaipa zvimbadzo. I didn't have a lot of money, but ndaipa zvimbadzo. My capital would be just maybe 5,000 rands or 6,000 rands. Ndichipawo zvimbadzo, maybe ma 500, ma 1,000, ma 2,000. Max yandinorangarira yandakapa munhu chimbadzo yanga iri 5,000 rands. So zvadaro mupiro wandaita vanhu zvimbadzo, ndaibata an item as a collateral. So waituka wakatora for an example 1,000 rand, ndauya ndozotora TV kumba kwako, ndochengeta kumba kwangu. Then musi wanodzoka nemari yangu yaane 30%, ndokupa TV yako back. But inini hangu ndaisanyanya kuomesera vanhu because kune vamwe vanopa zvimbadzo zvokuti vanokuti 50% per week kana pa 2 weeks. Ini ndaiti 30% pamwedzi. Chakandishamisa ndechekuti ndiri munguva yekuita zvimbadzo ndo time yandaitenda kuva a Christian. So ndaita zvimbadzo before I became a Christian, and panguva yakaitika transition yekuti ndakupinda muchikristu, ipapo ndandiri muzvimbadzo, and chimbadzo was my other source of income. So that time, I'm telling you, I was deep in prayers and fasting. Zvokuti I would be told things in my dreams. So I remember vividly one night, clearly, ndakaudzwa kunzi dzosera zvinhu zvevanhu zvawakatora. Zvezvimbadzo izvozvo. And I obeyed. Ndandine maproperties evanhu andakachengeta. So I remember ndakatora zvinhu zvandandinazvo mumba ndobva ndaisa mumota, ndobva ndadhiraivha kwakune vanhu, kwakune varidzi vazvo. I remember ndichisvika pane umwe mufesi wanda ndakatorera mamicrophones nechichi zvema-recording studios. Ndobva ndasvika ndikatomuwana akatomira parodhi atori nevamwe vakomana, ndobva ndangomuti uya pano. Saka iye akatorwa neana aifungidzira kuti mufesi avinga mari yake. Ndobva auya paya, ndobva ndavhura bhuti, ndobva ndamusvitsa mamicrophone ake. Achazoti papane zvimwe zvakati wandei, ndobva ndamupa. Akati ko mari yako, ndikati don't worry. Trust me, I gave back zvinhu izvozvo ndisina kucollecta mari yangu only because of that dream. Zvandakaudzwa mudream iyi ndakanzosera zvinhu zvevanhu, ende zvinoita kuti munhu atambure. Kupa munhu chimbadzo kunoita kuti munhu atambure. Uchida kunyatsotarisa iwewe chimbadzo, munhu wanzo wangotanga kutora chimbadzo upenyu hwako haufambi zvakanaka. Handizoziva hangu spiritual law or principle iripo pachimbadzo. Handizozivi zvangu, but ukapa munhu zvimbadzo kana kuti ukatora zvimbadzo, munhu iyeye upenyu hwake unogona kutadza kumufambira. Vashoma vanhu vanobudirira nekutora zvimbadzo. I don't know what's the difference between kupa chimbadzo nekupa munhu loan yekubank. I don't know. But ndakaudzwa kunzi zvinoita kuti munhu atambure. Uye kana munhu atambura haachakwanisi kutumira mai vake mari kuZimbabwe. Ende kana akatadza kutumira mai vake mari nekuti atora chimbadzo nekuti akutambura kwauri, mai vake vachanyunyuta ende upenyu hwake hunooma worse. Ndo zvandakaudzwa exactly in my dream. And then ndakadzosera zvinhu zvevanhu. So let's talk about it a bit. What do you think? Makambozviona here imi kuti ukanga wajaira zvimbadzo, chimbadzo chinogona kutova addictive? Because ndine vanhu vandanda kutoti ma-regular customers ekuti ndaiziva kuti definitely every month vanouya vachizotora mari. Ma-options andaipa ndeyekuti, alright, unondipa 30% month end. Kana watadza kundipa mari yacho yese yauri kundiowa, unongondipa profit chete wokondinya. It's like warenewa the contract, warenewa the deal. But ndakapesera ndani ma-regular customers ekuti ndakapesera nakubhadhara rent yangu nemari yezvimbadzo. Honestly, ndaitoita tumari, but handingati ndakaita mari yekuti ndingati nhani ndakaseva mari yekuti, but ndandangoishandisa kubhadhara ma-rents and all that. But it actually helped me. Zvokuti pandakazviudziwa izvozvo handina hangu kuita double mind, but ndakaquestiona kuti this thing was helping me, so what am I gonna do? But I had to obey. I had to obey. Like I told you kuti ndakaudzwa zvinhu zvakawanda. This is just ndakaudzwa zvinhu zvakawandisa panguva yandaitransitiona kubva kunyika ndichiuya kuchikristu. In my dreams ndakaudzwa zvinhu zvakawandisa about pastors, about people, about who are the Israelites, about Winky D, about my celebrities, about everything. Ndakaudzwa zvinhu zvakawandisa, even on witches, satanists and all that. Ndakaudzwa zvinhu zvese izvozvo.
a lot of things, including inini kuva kwangu kwanandiri kuti pane pandakambotenga. I remember ndakakudza this story kuti ndakambotenga a ring, rings. I think ndakatenga 3 rings, and one of those rings was occultic. Inini ndasingazvizivi, ndaifamba nering iyoyo, and pandakaita transition yekutendeuka, one of the rings disappeared in my house. Ndichigara ndega, ring yakangomuka isimo mumba, and I never found that ring again. So I realized kuti this ring yanga iri occultic, and ndakaroora a spirit without me knowing. So it happens. So I would also advise kuti kana muine rings isiri marriage, chungofarira kupfeka rings, ziva kuti you are married to spirits without you knowing. And munhu anopfeka rings, you rarely get married, especially uri murume kana upfeka rings akawanda mumaoko uchidi, you rarely get married because you are already married in the spirit. Alright, let's get back to my story. Ndichazokudzai dzimwe nyaya dzakawandisa dzandakaudziwa. But nyaya yezvimbadzo, guys, chimbadzo hachina kunaka. As a Christian, don't take chimbadzo, don't give zvimbadzo. Let me give you Bible verses. Leviticus 25 verse 35 to 7. If any of your fellow Israelites become poor and unable to support themselves among you, help them as you would help a foreigner and a stranger, so they can continue to live among you. Do not take any interest or any profit from them, but fear your God, so that they may continue to live among you. You must not lend them money at interest or sell them food at profit. Do not charge any interest on food. I don't know how that applies to businesses, kana uchita business, but I'm sure that is excluding business. And I know there's a difference between kuti uri kuita business rekutengesa chikafu nekuti munhu auya kuzokumbira upfu kumba kwako wobva wamuti uzowedzera. I'm sure that is not allowed. I hope mababata. So yeah, there are more verses dzinotaura nyaya yekuti tisachargeane ma-interest, tisalenda money at interest. So honestly, chimbadzo will make a person more broke. I don't know why, but will make a person more broke. Vashoma vanhu vakauya kwandiri vakasadzoka futi kwandiri. And I'm sure vanhu vazhinji vanotofungidzira kuti vanhu vanoitisa zvimbadzo vanoroya kana kuti vanoshandisa mushonga. Havashandisi mushonga, trust me. Ndaichita chimbadzo ndisingashandisi mushonga. Handina mushonga wandaishandisa, but people would not stop coming to me. And everyone aindikwereta kana kuti aindiowa, for some reason basa rake raienda down. Waizongonzwa munhu akuti handichashandi, apa unenge wakabata TV yake. Then you are left with no choice than to sell their TV. Waizongonzwa munhu ati mari ena ndakatarisira yatadza kubuda, saka it's fine, I'm losing whatever that you have. So people would get broke and broke and broke and broke and broke and broke. I remember another guy akatosvika pakuva broke zvokusvika pakuzondiowa 5,000 rands from just a simple 1.5. Munhu akava kundiowa 5,000 rand nekutotadza kundibhadhara nekunge abroka. So as a spiritual person, siyana nezvimbadzo. Unoda kuvhura bank, inda unovhura bank, utoita riri business rebank. I'm sure muBible mabanks anotenderwa. But I don't know the difference though kuti chimbadzo chakasiyana chine bank, handizvozivi. But chimbadzo, trust me, chimbadzo, if you are someone ari kuteerera right now, uri mukristo, either uri mukristo or hausi, ziva kuti chimbadzo chinoita kuti uve a broke person. Also chimbadzo chinofanana negambling because chinova addictive, and chimbadzo hachisiyike. So ladies and gentlemen, ndo short message yandinayo nhasi kuti siyanai nezvimbadzo. Yes, siyanai nazvo. Musape zvimbadzo, musapiwe zvimbadzo kana muri makristu, kana muri vatendi vakakwana. Nekuti I was told this information ndogona kuverengerai ma-scriptures, but munogona kuarejecta ma-scriptures. But ndiri kukuudzai information yandakapiwa directly from my dreams. Alright? So ndokutendai nekuona this video. Thank you so much. Ndokuonai zvekare muvideo inotevera. Let me know what you think in the comment section. Please give a like pa video inei. Mukalike video inei, you should be not recommending my video to many people, and this channel will grow. So help me to spread the message. Help me to preach the word.
because we are all called to preach the word. By just liking this video, by just sharing this video, waita kuti YouTube recommend this video to other people as well. So unenge wangofana nemunhu aparidzawo. So thank you so much, ladies and gentlemen. Nosangana zvekare pa next video. Peter Mutarani signing out.